mazimbabweans muri kuita problem yekuti ange vanhu vakapusa kunge vanhu ameno zvamungori sometimes zvamunongoita ivi kakushoresa kakupengereka soga munenge muchiita nhasi ndanichiona mwana watagwirei achitaura achitizvoni panapa pasi pahatisi handiite zvecharity case handiite zvecharity kana kuti pakuti munouya muchinoregista muchikumbira maloni because hanzi varume vakuru vakazara muinbox make vachikumbira mari tikudawo mari ichakati business proposal yakadai business ndingine yakadai so vaomanaka inini zvangu inini hakuna kana chinhu 1 chinofa chakabuda from that guy from that family in fact zvokutoti mwoyo wekupa munenge muchivharwa muchinzwa kuti baba vacho nhasi vazodoneta mari yakadai vadii vanopa zvine mainterest mukati zvinenge zvichisevha mainterest avo don't think kuti anongomuka angonzi angopa zvekunzi philanthropy wakambonzwa Tagwirei achinzi philanthropist wakambozvinzwa kupi he is not chivhayo and mazimbabweans vari very stupid to the extent yekuti uchida kutanga business ane that belief yekuti ndofanira kupiwa capital na someone vese akatanga business vakapiwa macapital is nonsense absolutely bullshit hakuna munhu anouya achikupa capital no one is coming to save you zvezvo zvamunonyeberwa even kuna vanhu vanoteedzera zvemusangano zanupevu kuti munhu azowana mari tokupai mari dzekutanga machinchi maprojects ukatoona business rakadaro harina kwarinoenda zvitarisekatarisa vazhinji vazhinji vakabvira kana vachipuhwa zvimacapital izvo hatikukukweretisai tikukupai maloans haadzoke and the next thing vazhinji vacho kugudza mudungwe inenge iripo line up iya ukatarisa apuhwa mari yacho kuti business richiratangwa hapana futi business rikunotangwa akutotanga kutombo zvaupgrade iye ndazofanira kuti daiso chakati ozofunga atopedza kuti anga achida kutanga business saka imimi munofungidzira kuti business rokunonzoda kuti ine chandinoziva kuna vanhu vakawanda information yamunenge muchipuhwa ndeyekunyeba because unenge uchidi you need a capital no business rinototangwa iwe uchitoshanda basa raunoshanda iroro ndo zvinoita munhu kuti ari serious bvunza vese mabusinessmen vane nhoroondo ine musoro iri chaiyo chaiyo kwete iye zviganandaganda yekunyeberane munhu anototanga achitoita something small kabusiness kasina mari achiraisa mari achiunganidza then asvika pastage yekuti zvaakukwanisa kuita kwete kuti vanhu varume vakuru mundotodikitira kusvika mubhurugwa muchidikitira muchikumbira mwana watagwirei mari unofungidzira kuti mari ipi yavanopa vanhu veve moti because iye akapuhwa magifts anosvika kuma-20 million something mofunga kuti pamwe muchanonyora mabusiness proposal zvenyu what is business proposal raunomuudza iwo raanoona kunge rine musoro rinenge riri chiro chaunenge chimbonyatsonyora umbotitaurirwa kuti handachinyora business proposal rakadai hazviri fani and then pane nyaya imwe iripo yakuti tinoda kuti tionesane nyaya yekuti ndaona vamwe vanhu vachinyora varume vakuru vari busy kucelebrate Tagwirei hanzi happy Father's Day aregerai vakomana zvinhu zvakaita seizvozvozvo ka ndo imwe disorder yekuti iwo utoriwo baba kuti koko wakuda kutanga utonopembedza ana baba wekuma next door iwo utoti wakadonha mudenga hauna baba iriwo hauna baba wakakunza panyika iwo hakuna munhu anouya panyika panapa asina baba hazviite but masvika pa the extent yekuti maakukanganwa zvese izvozvo because unotoona baba wako ari munhu asina kana sendi asina kana mari obva wati ndinimbofe ndakamupraisa ini kuti nditi happy Father's Day regerai vakomana nonsense dzese dzamuri kuita idzi you regret all this nonsense unopembedza uchifungidzira kuti ndikazomuti happy Father's Day pamwe one day achazondirangarira undipowo mari tamboenda kuti tambonyatsopindwa nechii chazvezvenyika iyi chanyatsopinda vanhu musoro chaimo kunyatsodii chaizvo ndo zvakaita baba vekuti ungatoti ndibaba ivavo vana vake ngavamuposte kavamucelebrate ivo ndo kavake vakaunza panyika iwo wakaunzwa panyika naTagwirei kuti happy Father's Day unochazona kuti vamwe vanhu vari very stupid zvekutotadza kuziva zvawanda and you know these things hazvimbofe zvakameka sense zvandikutaura kana uri mazviriwo because ndounonge uchizviita asi usiri mazviri unotozoona kuti this is not right pari kunzi happy Father's Day iyeye baba wako aitokuchengeta nemari yekuti aichera magobo aita se iyeye ndiye ngaarumbidzwe iyeye ndo mashavi acho anonzi anoda kupembedzwa pembedzai enyu mashavi acho ekwenyuwayo unotoona kuti happy Father's Day utase handiposte munhu asina mari shame vamwewo ndo vanoposta vanhu kumachechi mapasta maprophets ndo vanopostwa ipapo happy Father's Day papa that's bullshit
hapana munhu akakwana anoita zvinhu zvakadaro. Mubereki wako first. Handisi kutombotaura zvinhu izvi ndichitofara. Kana uri one of munhu anodaro chero uchindifarira zvinenge ichinja maitiro ako asi right, hazvisi right izvozvo. Mubereki wako ndiye anokosha kunzi anzi happy Father's Day. Tora vanhikiriki ndaona vamwe vachitora happy Father's Day niki vamwe vachitora kana munhu angagopa muposta iwe hausi shoni iwewo, hausi ana Collins matwinzi vese veve vari kurarama life yepamusoro. Iwe hauna kana chaunacho uri kutogwesherawo utori ikoko. Busy posting those people happy Father's Day kuita sei kwacho. That's why uchinoti vanhu iva vanokuitira izvo vanoita zvavanoda nemi because mimi mukugara matoratidza kuti pfungwa dzenyu dzakafa kara dzishande. Anobva toti ndichaita sei mangwana munhu anotiposta chinditi happy Father's Day. Saka hana vabereki akutokutora senherera. Uri maukuru vari kupfugamiswa uri kuitiswa chinherera nethese guys zvimapoliticians zvenzara izvo. Iwe wakatotarisa vape utofunga kuti pane chaungatonzi unowana pana Tagwirei pepe igotobuda kana iyo mari yacho uchifunga kuti inobuda. That guy nekuomera kwakaita hana kana munhu akambopa mari kaTagwirei. Ndiani anoti ndapuwa mari naTagwirei ukatona atokupa mari ane mainterest ake pane zvaari kutoda pauri zvaari kutotaimira. Safa ukanyeberwa unzi because hangodai so same applies with Chivayo. Kana achipa vanhu mari kana kupa vanhu mota zvese unzi anopasha zvezvo ngapinde mustreet ambosanganawo kana nevarombo kana mumwe munhu asingazive osvika kuti shamari ndaiganimbokupa ganimbokusanganisa neakwa totoziva kuti uyu munhu ane nekupa but because vanenge vachitamba tsoro dzavo vanoziva kuti ndikuda vanhu vari influential vese. Munhu wese angoda kusumukira kusumudza musoro kuita sei. Anyone who is influential ndiye anopuwa something and then iwo uripo zvako kuzuzwa wakangodai so utarisa kuti saka ndinganondipa mira ndichangomuposta wokuti andipe kuita sei. Zvakutoshanda kati zvaari kutoita zvacho ndokuraura vanhu kwachekoko. Same like what happened kuparliament kuti rimwe rino rinonotengesa zvaro rakamirira kuti richapuhwa mari richapuhwawo mota zvoramba kubuda zvimota zvacho. Nyika iyi ine problem izvezvi. Vanhu vari pamachallenges ari kusanganikwa nawo because of vanhu vari kuita zvichibenzi. Mazimbabweans amupenge muri vanhu vakakwana. Ngatikwane hatimbodi kunyeberana kumana tese tiri kutodzishandisa dzakakwana dzese. Handifungidzire kuti tingadai tiri kusangana nemamwe machallenges asina musoro atiri kusangana. Unozoti pakadai bosi patingoti machallenges tounongoona kuti amana achiri machallenges here tingatonzi nyika yatostressed nezvinhu zvakadai so izvozvizvi. I don't want to repeat this, so please mwana waTagwirei sene naye aita zveke life yake kumba kwake nababa wake. Imimi ngocho kuita business ukatona utofunga kuti business rinotangwa nekupiwa capital hausi munhu webusiness. Siyana nazvo uchanyurudza mari dzevanhu. Vamwe vazhinji izvezvi tinoona vanhu vakawanda vakaita ubenzi hwekuti anototora kana imba yakasirwa navabereki as collateral oenda unotora chimbadzo kuti ndotanga business wonyurudza mari iyo imba yavabereki yako yakutorwa because of your stupidity. Stop all this nonsense man. But business proposal kuita sei muda kubega varoma vakuru muita zvekukumbira wakambozona kupe. Those guys they've reduced you to beggars. Hazvina unhu hwakanaka izvozvo. Wodzikisirwa neumwe murume kusvika pakutonzi mukumbiri. Zvinobohwa man. Unoziva pane zvimwe zvinhu zvekuti unotarisa so kuti ndinge ndichitotiwo pamwe kumana tichawanawo varume this generation yaani varume chaivo vari kuningina. Hapana. Unokundwa navanhu vekudharadhara. Do you know kuti vanhu vekare vanga vane mavalues kare vasinawo mari kudi chero wauya nemari yako ndeyako pasina zveudyire zvemakaro nezvinhu zvevanhu vatoziva kuti ichi usina kushanda siya chisiri chedikita rako usabate usagume. Isu takakura tichitodzidziswa kuti iwe ukaona zvinhu zvikauya nyore usagamuchire ngazviuye nyore zviri zvako zvouri kushandira iwewe zvotanga zvakufamba zvakuflowa kwete kuti zvokungonzi nyore why zvanyanyoita sei manje izvo zvitino generation yevanhu vari tinokumbira titauda kuti uzotipawo utoita sei chimpinga syndrome. Imo wakadzi wacho ndimo kukanganisa vanhu because mukusitosiya murume akutonokumbira kuti ndingati haasore kunokumbira. Aiwa hazvisi right izvo. Ndo vanhu vari kuita kuti zanisa the aimbofeka bva kana muchiramba muchita kunhu wakadai so vanhu vechirume mukwani posta vanhu naTagwirei. Ndikaona munhu ari kuposta Tagwirei kundisvota zisingaiti unoposta Tagwirei uchiti happy Father's Day washaya baba here. Unozati ukaona wakuposta da kukudza chimwe chinhu ukaona wakuposta kana baba wako next door yo na baba wako uri kutotuka mai vako ipapo. I'm telling you the truth. Uri kuedza kuprove kuti mai vako irenga iri hure
ndozvaunenge uchitaura. Ukaona uri kuposta vamwe baba asiri vako vakakunza panyika uchimuposta uchicelebrate ukungedza kutaura kuti vako baba amai vako vanga vakakuvhura. Ndozvazvinongoreva because hapana chinonzi baba chii, father is the source. Ndokwawakabva nako ikoko woposta umwe murume shuwa uchicelebrate vako chacho vakakunza panyika uregedza kuposta. So you are proud of vamwe varume. Unoshota stereki.